tunaja Moses. What are Moses? He really cool people. Yes. Akarova dombapo. Katatu. Paya akapusa mtemo. Saka angakwanisi. Jehova woti ndakapikira mhiko ini kuna Moses. Kuti kwasingagori kunopinda bedzi mukenani. Ndoda bezvizvi. Asi basa rako ndakarigamusha. Saka mutumbu wake haufaniri kuti Saga Diablos Akakunga Manch Nukaki Simbara Mai and the Agango Toram Tumba Moses. No one angwe does a moon and runs a bed to the Asawa one with Shishu with Kapana. No Vanguard Angu Toram Tumba. Diablos also sooner the Muslim Tumba. Wind up. Akai som bako Moses no varanda ndiwe. Ana kuvigwa no munhu. Ngomira kashama. Dr. Zimba. Asise number tuna nayo. Zina sanzi. Kuvala Moses ari ne anoziva pariri. Kuze kwa mwari chete. Mama. Sakanga dzasangana ngwizha. Diablos na mwari. Kuti Lucifer muombe pano pasipana asikudenga ndikwakadzingwa chete asi mwari akatadza simba kuti ndini musiki wako ndokubva ango akangobara kumazi kungodai bese kana vakanga vari two vapiri vangu pale vazi novangoti mbuvo pa voto zobva ko kajimuregedza ndapedza una Saka mutumbu waMoses hauna kuvigwa nomunhu wakavigwa naMwari asi wakaiswa mubako muendefa nedombo ndo makaiswa mutumbu waMoses kabhaibheri mukatitaa mukaribata mukadzokanana ndozvanoita mukariruva nei Amen. Nekuti munhu akanga mutsvene uitwa mutsvene nechitunha chako chaicho chitsvene Amen. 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 Amen.